Tendai chikorindo. Mutaurisa. Taurisa nyaya itinjiri ya mai Tamutaura. Yangi. Inogara kuaija paplot number 6 ya maizi wangu ihanzvadzi yangu iyanonditeerera. Saka pane kutaudzana kwakaitika ndobva anditi kusura musi wahwani munge mabva pano. Iyi nyaya yakaitika musi wa27 ndokunditi musi wahwani munge mabva pano 1 January 2025. Iyi ndinepo 5 years ndichigara pakoti apo. Saka ndakatorimwawo sekurima kwekuitova masenguva ine. Saka nyaya yakandinetsa ndeyekunzi ndibve pasina mazuva. Nyaya yangu mari hanoze ndianoteera kuzaita zvinhu maita nazvinhu mavaita sekuka vangogara foyezu navo vazongokarwa vakupa mutombo wadi inakarwa kubva 2012 nehips. Kubva ipapo nanhasi haisati yapora, inorwadziwa. Saka ndo pakanzi nevamwe madii mamboenda kune chivanhu, ndobva taenda kune brain. Kusvika kune brain uye zvikanzi ndo inozvavakudzingirai nasekuru nehips zvikanzi uyai nehanzvadzi yako taurai pamadzingirwa mambo mukudzingirwa nyaya iyi yekuti ndakaenda sei kun'anga. n'anga akazonoswera kuti kudii Akanzi ndiuye nehanzvadzi yangu. ndo havati kudii vakabvuma Akabvuma. hanzvadzi yati makazoenda kun'anga iyi Takaenda. ndobva n'anga yati kudii Takaona vasipo. but kuhepsi inoda n'anga iyi inoda kuuya nehama uroi Vangoti uyai nemuno kama wemuchisananzure muchinzwa mese mukamishe pahepsi kuti murapiwe zvirikurwadza. saka hanzvadzi yakati mazoenda kun'anga sei muri munhu mukuru asi ari pasi pemunhu una musi amaipiwa muri munhu arikugara pamba pangu mazonoshupira musha wangu sei muraitinzwi Amai, mambo vari kuti zviri kutaurwa nehanzvadzi venyu mazvinzwa here? Ndazvinzwa zvaari kutaura asi hazvisiri zvamafambira zvakaita. Akanditumira meseji iri mufoni achineti ndiri kukumbira undiperekedze kunotora bhepi remwana unoita witness ndiwongani witnessiri. Ndikati zvakanaka muuye, tikawirirana vakauya vakanditora pamba tikasvika kuneighborini. Ndakabvunza kuti chii chinodiwa pakunohwitisa bhepi remunhu mukuru. Zvikanzi hakuna chinodiwa, kunodiwa muromo wangu. Zvekuti tikuenda kun'anga hazvina kutaurwa. Ndobva tafamba tasvika kuHarare, takaenda kuneighborini. Tiri mumota vakati tinonotora munhu anotibatsira. Inini ndakafunga kuti kuri kunotorwa munhu anoziva mumaofisina ndambotora mabhepi evanhu vakuru. Zvemuno munyika medu kunodiwa wanoziva zvemukati. Ndobva tasvika kuyekwe. Ndobva takasvika vabva vandipandukira. Hanzi andei mukati. Ndikati aiwa tiri kutora mota taimi yekuti kumabhepi kuvharwa. Zvikanzi pane munhu wachona ndiye watinoda kuenda naye mukati. Ndikati ndinopindirei mukati. Mota ngaiendese kutaura kwamaita. Titorwe tiende kumabhepi. Mabhepi akutorerwa mumba. Mwana wake uyu ndobva atanga kundipusha achinditi pinda mukati. Pinda. Ndikati aiwa munidaro. Zvingani zvandakakubatsira hanzvadzi.
zvaungati nhasi kana dai papa nechakaipa kana dai wangati uda kuenda kun'anga haundivanzire zvemutoo iwoyo taifanirwa kubva kumba ndazvipira ende inini kana uchiti zvakanzi kuri wawedzinza handina mumirire dzinza ndiri inini ndotori mudiki kwauri kune mukuru ari kuno kwaharare kuchitumbisa posei usina kutora iyeye zvikanzi tiri kutoda iwe nini ndira kutopedza nhasi uri kubva pano uri chituna nemwana wake usho unotobva uri mukofini akandisunda akandipusha achindifosa tiri pagedhi pen'anga yacho ndikati ndini handipinde iwewe dai waida kuenda kun'anga haundivanzire tainge tauya tichiziva kuti takufambira zvedzinza tikugadzirisa dzinza kana izvozvi ndizvo here baba makaenda navo miti mupindepea kun'anga makavadzoza ipi makanzi kudini nen'anga pamusoro peyepi makanzi kana ari kuzviita vakati izvo zvimwe nehwani kwanga ari maharare mamusiri ngari kubvisa uyo anonetsa kufamba makumba akazvinga anofamba nemota inandikwanisi kuvapapo handina mota asi ava makaudza rini kuna n'anga vari kuti vane mameseji tione mameseji acho yani vaende kuwana uyo isaipa message yacho ipapo kupingana but hepsi ngamdara hepsi hainonoroi haisekuroi hepsi inotowanika iriko but inochidzana nezvimwe zvirwere anazvisa hepsi inochidzana inofambidzana nehiv shoma neshoma but inoona wanikwa yoga hiv yoga yose asi zvine ukama huda zvanzo pane chimwe zvanzodedzana kuti uyatigarepa hazvinei kuroiwa zvinozodedzana zvinezvo kwavari kuti ndiani ndovamai vaisunda vazvo vanotsaruka ekati ngaikulewa ndiyo ndatuma ndifu kana varikuvuna nomutaro akangaivuna atogara amaji mabhezi barikure odei zvekuti mabhezi haisisi kuzvinzwa aparaini hatinzoi masure toda kunzwa pane mabhezi kumabhezi
kunyangwe mwana wangu iye wandandichida kuya naye ndiye aitoziva kuti mama musi wakati akuenda nasekuru kumabefu. Asi ndandichida kuratidza kuti yakabvira kumashure conversation iyoyo ichitaura kuti takaenda kumakombe zvanzi uyai newitness zvaive zvemuromo zvaive vhebha hande mundiperekedze nyimbo pushu mchida nawo kwarari maenda nawo kuti maiti murume akavati murikuenda kuti nangu waizviziva andikuti ava makaudza kuti murikuenda kunanga vakati handii kwaizorambirei kupinda masvika kana makabva muchwira pamaize mako wakusha kupinda ipinda Ulione bete auna saka kana vakati maiti muda kutora bete nozoramba nditoti uda kutori navo yakaita vakairumisa sei yakaita ini saka nganga yakangati kudii aiyesi aka mundarabha kutanga kumakaenda mezi zvikati chini nangu saka baba ndovaatekuvarudzingai nokuda kuti akunobuda kutosa kunanga amugekonodado ndiro yekusairirwai yakarwa bhandi inorwa bhandi yakapora bhizi nasara mukati ndati hepsi hainei zvinzi ndori chirwere inotowanika
semafambiro ayakaita zvekunyepa zvavakuda kuita izvo zvinhu zvinongoibatsira tinoka mawiri akazvitaura tiri patasvo akanditi tikuda kunotora bhethi ndimi mungagona unondihutimisira ofcourse ndimi nokwanisa kufamba kurufu kwanga akutaura kwakanga kwashaika tezvara ini ndaenda Saturday kuploti tinotaura zverufu havana kutaura zvekuti vakuda kuenda paHarare inini ndatosimuka ndakuenda parusa pekurufu ndopaakafona nzodzi yangu ndiri kumba kwako manga mauya ndozvandakafunga kuti tiende kurufu zvikanzi aiwa ndikuda kuti muende neni paHarare munondiperekedza mundotinesa bhethi ndikati amai ndikuenda kurufu zvikanzi munodzoka rini ndikati kurufu kungabvunzwe ndisati kusvika satarika munhu tikadike tikapedza ndinodzoka ndopandakadzoka chitatu ndobva Friday ndaenda kunoungana ndivakuru kwazvino kuti ndakafamba takandogega tezvaro ndobva zvanzi saka imini mungaite free rini ndikati zvako muri imini ndobva vakauya mandi ndobva taenda tasvika havana kundiudza kuti tiri kuenda pa ndakabvunza tiri pasi ekea patiri kuenda kunodiwa chii ndobva akuluma nemwana wake ndobva zvanzi kunodiwa nemwana wacho zvino kunodiwa muromo wako chete ina ikoti kungohwitinisawo zvandinonzwa vamwe vanhu vanoita mabhethi inini ndini ndakatofuma kuti vanoda bhethi certificate rangu ndandine chitupa ndogara ndinacho ndikati pamwe vanoda bhethi vaone kuti mabhethi edu ndobva zvanzi kunodiwa muromo wako chete zvikanzi nababa vacho tiri kunotora munhu tiri kuenda kuneborini ndikati asi imi manzadzi kuenda kuneborini tambosvika kuHarare kunze kuti muenda kumakombe what's the point mari yacho unayo here yekumboenda kumakombe zvikanzi munhu watiri kunotora ane mota ndiye ari kunotibatsira nezvebhethi ndobva ndabvuma ndobva taenda tiri murodi ndopaakabvunza kuti ndoda kuenda kwakati akaita kunge asiri kuziva kuti akambokuenda ndobva tasvika paita iye ndokunopinda mukati mwana wacho kungosvika ipapo akabva atochinja kuita gandama inini nehanzvadzi yangu kuti ndimutore ndimuise paploti pangu hanzvadzi yangu akadzingwa kwazvimba nenyaya yemhosva dzaaipara asi haungara semwana wamai kuti anga ari kujeri akatondikumbira hanzvadzi one nedziso rikundirwa zve handichakwanisa kuramba ndichiita carpentry ndiri kufundika saka zvakundiomera ndandakumbira zvangu kuti ndiuye paploti rigari iye zvaakupindura kuti hanzi ndini ndakamutora maploti haasi ane 05 years kai kubva kumashure kwesongera ndeploti yangu ndandichimaneja hazvireve kuti ndinazvo inini ndiri chirikadzi iye ndiye hanzvadzi yangu ndiye munhu mukuru andine chinofanirwa kundichengeta vandakasembomuratidza kuti iwewe sei unouya uchingoteera inini zvishoma zvandiri kuvavarira kukudza vana vangu iwe unosvitera sei haazvione zvese izvozvo saka ndamutora ndamuisa pamba tigere zvakanaka mwana wake uyu anga ari kujeri 12 years nezera rake irori abuda haana bheki haana chaainacho indiri kuti tiri kugadzirisira mwana nekuenda kujeri kwaakaita anodzoka atoya iri mhandi yekuzotiparadzanisa saka nyaya iyoyo yekwatashu iyoyo kwavanzwa ndichiti takaenda kumapurisa vakanditora akandibvutira foni akaisa muhomwe hakuna zvemafoni hakuna chii toda kuti nhasi mubve pano wachituna kondaparei ndokubva pandakazofonerwa nemwana wangu iye mukomana angachida kuuya akafona vakandirambidza kana kudaira imwe foni yandadinayo iri mbeki iye akaisa muhomwe achindidzvinya zvekuti kutota hondo chaipo saka inini zvokuti ndamudzinga paplot inyaya iyi yamukanhasi tanga tigere zvakanaka ndakatosarenda zvese zvokuita maprojects angu ini ndikati at least ari pari kurima iye ndaichengeta nguruve inini paplot ipapo zvese ndakasiya ndikati iye nhasi vakundipandukira vakuti handizvi ini ndiri kumuroya nenyaya yemwana wake uyu indandisingamuzive handitozivi kuti nedzakapara dzacho dzakamuendesa kujeri vari kufurirana zvisane basa rese ndiri kutofunga kuti
sometimes kuti amweni zvikuitika. Of course uroyi ndakambibudza kuti uroyi handirambe ndogona kupiwa chifambo chandisingazivi. Ndinogona kunge ndichimuka ndisingazvizivi. Chamazobata chamunoita kuti mundipambe muuye zvana ndichitaura kuti kukoti. Ndakaenda ndikanomhangara kuMaybelline. Kukoti kuMaybelline kune kesi yekidnapping yekuswera vakandiita hostage for the time iyoyo yavakanga vakandibata vasingandibvumidze kutaura pafoni. Netabva ikoko ndikauya ndikatora sisi vavo vari kuchitumbisa ndikauya navo kuploti vakauya vakanzi zvii zvakunetsa nemwana wamai vako vakatadza kudayira pameso pasisi. Of course vaida kubatsirwa nachifu zvavakanga vanzwa vaenda kuHarare. Wai vasina kuuya kuzoti chifu ndibatsirei ndine nyaya dzakadai dzandanzwa nehanzvadzi yangu pane kunditora ndiri musaga kuenda neni kuMaybelline. Ndonyaya iripo iyoyo yekuti vakada kuratidza masimba mukuru pakuberekwa asi kana kuri kundiitisa zvese zvese handibvumi. So rakanaka kamama rakanaka mbuya dara mukaunzi uyai kudara musauye makanitsamwira ndonogadzirisa vhungu. Nyaya yamakutaura iye zvino imi muchitaura muri kutivhura njere handiti makwana. Chatakaramba kuti paite makunapuna inhau yekuti munhu anoti chitobva chete pamba pamwe iye zvino kwakunaya ndopatakati isusu hanzodziyei chaiyo handiti makwana nyaya yacho hanzodziyei chaiyo here zvikanzi mutedza ndikati munoda kubatsirwa pamusoro pazvo mambo wangu achiuya paakakumbira ndakanga ndakadima chibage kuploti ndiye akatosvikokohwa chibage icho hatina kana kuuya mumba vangu kuzodii ndikamupa kana ichochi chiriko nanhasi handichidei ndotori nacho chibage changu chekudya chandakarima munhu kana zvikwambo zvinondirimisa handizivi zvaaona nhasi asi ndakagara ndichishandisa simba rangu. Wena ibizo lakuba ibizo ba alright ndio wanodzidzira kujeri ndinotozviona iwo akandosungwa kwa mai iko baba vake ava kuti vatadze kuenda kumukoma wavo wandakanga ndichinopa nditobheri yekufu inyaya yemhosva dzakasiya para kumusoro but haunga vaseka hama yavo vekezi dzakagara idzi zvakanaka na kuyasipo wangosungwa South Africa 12 years already amdrobari ndo yanga uda kuita pandiri nhasi tiri munene ndambopinda mukomo hatizivane navo but nayo je mugere kumbe munhu na kulumisa kandi ya chete zvisimba kandi mavira mashandisa ederi yamakashandisa tinofambira takaenda pane zvatakamba tinoti jehova zvikunetsa tachikumbira kuti mutibatsire kuti titsvage mashoko akarerwa toifamba senyama tisvike patinogona kuongorora. Ani muri kuona mudhara imi mati muri kunzwa heps andiriyo heps hairiwo iwe munhu kwanzi heps yakaitwa ngeyadoro iye kuti imi munayo ini tinayo havanayo ndobva vaenda vakanorapa varapwa vamwe vaenda pavapona ivo ndopavasara naye handini bakwa. Saka pavakaenda vachitsvaga rubatsiro kuti inorapwa kuchibhoi kana ini ndinoirapa mozouya totaura basa handiti kubatsirai inorapwa kuchipatara inorapwa kuchivanhu handiti makwa. Saka isusu chatakakudedzerai kuno mhai vanenge vasvika vanhu votsanangura nyaya yavo toona kuti kana padai hama hadzigoni kurarama munyika medu nenzira yakashata yakadai ukaona umwe akuti ibva pano pane chunhu chiri wrong chiri pakati pevanhu chinoda kugadziriswa kuti hama nehama sekumbogara kwamakaita ikoko mugarisane zvakanaka handiti makwa. Ndo nyaya chete yamunodedzerwa kudare namama kuyananisa vanhu ende ava zvavakatoitawo zvavo
kana angava umwe munhu aungatodzoka dzimwe atichataura tokumbira kuna maya ndechekuti kuri kunaya vane zvimbeu zvavo muvapa notisi ekuti but mukakohwa muchiwana waikombi kokuenda 3 months 90 days kudzipa mutemo saka mukapa notisi koyo akapedza odizva baba vana vachitsvaga kupinda mwana wako asiri mwana vanotsvaga kutoita sei pamwe mwoyo wenyu wechinevendiwa ameni but ndochikumbiro chatinacho mwaagoni kutozonzi achinopa pane izvezvi anenge asina munozonyara futi maakudetsi nota unayamanyi kusvika pakati mwoyo wekubereko uya muzobatai futi saka chikumbiro vakakanganisa zvingambobvira vanhu zvava vaifana nguva vakauya nenyaya zvakanaka nyaya yakatsvakwa kuti n'anga yavo iri kuti kudii ende vanhu kana muchida n'anga 81 n'anga dzinotanhatu dzikataura zvakafanana kana pakaita mbiri zvinenge zviri nani mazoni saka mukangonzwa n'anga 1 mukatokwira bp chinoita n'anga kana muprofita zvekutaura kuti ndaona gomba ndaona chiki aiwa andozvauma kuti ndaona gomba zvombakazashandwa rakasimba mwari utoenda basi aprofita anozvita but ihipsika neraitunotu yekuti aunaka mushonga wayo ura vanhu ngeps saurai mazuva chikumbiro tsawa chikumbiro chenyu ndekuchinja kana neni ndosaka ndakazvipira ini kuti ndimubatsire hanzvadzi yangu asi zviri kuita mwana wake izvi ndikafuma akandikanganisa zvinozoita sei ndiri kumuona kana ipapa matauro aita kwandiri havasi kuzviona ivo havana kana kukumbira kuti takakanganisa mavatete venyu twa kuti isisi vari kuti pamamuri moga uya asipo maiwirira uyu paakadzoka kutapwa ndopaakuya kana ndekuti muvakani akutounza bope kana kupopoto kana kusakugadzikana but dai muchizviita muri kumba kwenyu kunetsa ane munhu muri pamba pake ko kana aine zvinhu zvinorora kana zvigara pamba pazvo munobva kaipa zvosara hazvo zviri pamba imakanogara pane zvinhu izvo zvokunetsa saka munobva kamunoziva hazvipo ini chibage chavo handisi kuchida kulapho ukuthi sihlala endaweni esihlala endaweni yakhe kodwa kunento owazenzayo ezinto from kubaba izinto ebantwaneni so lapha siyasuka asukuthi mhlawumbe vele siyahlala noma siyabeka ukuthi kunento kufanele azilungiswa azikhiphe ukwenza ukuthi nathi sikhulume ngoba zvizvo akaita zvinokadzisa inyanga zvataura nenyanga izvo zvinokadziswa nadzio inkinga yokuthi uyalo ukuthi siye lapha kunekuba ndingazvitaura zvacho zvakaudzwa n'anga yakati chije sisi vakabvunza havana kutaura kuti zvii zvamakaudzwa zvii yakati chii nhasi chifada kuzviziva inyanga lapho masanga sethi nampilo ithonto impilo yethivanje kwenzakala kanje inyanga yathi ujujujuziwande ngubani umtshela wasekhulwini ekhaya umnyawami vakataura kuti ninge ndiyani vamnati ndisisi wangu yathi ndisisi wangu wathi kufanele abuye la ubuye naye la ukuthi ukwazi ukulungisa lento yokuthi efeleleni ukuthi ikhululeke
kunento wazenzayo namagama unento eziningi inyanga yazikhulumayo ngayo kune zvakaitwa nevamwe zvinoda kuti vakadzisa kuti avakhona nokuthi umdala kuphela the whole family yakhe from kuwe yithi ukule kugara mtheni wakaita kuti chinhu chocho Pamusoro ichi tinotenderedzwa nevanhu vanoziva zvinhu zvavo zvavakabata. Zvinhu zvake zvaakabata hanzvadzi yangu ari kuzviziva asi kuda kutaurira vana vake chokwadi. Akapinda mujeri kangani kakawanda baba vacho kakawanda achitangisisa akanga ari mupurisa kutorocho akapiwa mari takatanga tichinzwa kuti imombe ndandichiri mwana mudiki imombe dzakanga dzanzi ndine upfumi hwangu kaita madistance ndingazoparadzirwa upfumi hwangu ndobva wawiswa kumapurisa iye kwakutora mari yedu ndobva zvozoferefetwa zvoonekwa mudhara akaita mhiko sisi vakamuudza kuti iwewe zvato ndakaenda newe kumaprofita wakazoitei kuti ugadzirise nyaya dzangu hapana zvaakaita zvakanzi kana usina kudzosa mari yangu yawakaba nemhuri yako yese makaberekwa nebhandi rachona iroro amai akabvatora mari yakanyororesa maine vava saka munhu akavaitira mhiko havasi kuda kugadzirisa izvozvo agarisa asinaende kujeri yekidnapping iriko kukoti pamusoro yemunhu idzi nyaya dzavari kutaura inyaya dzavanongotaura inisingazvizii hakuna kana mari yakatorwa kupolisi handina kana kutora mari yemunhu inyaya dzavanongotaura vasingazivi ivo vari kuharare havari muno ndinoshamisika kuti ivo vanotaura nyaya yatakamira nayo mukoti nemumwe mupurisa pachange pahandover and change zvikaonekwa kunzi mari yaine yakabviswa shomanana kwete kuti ingarowe mukadzi yakadzwanana neuyu mupurisa guru wangu ikazunzana ikasungisa inini kuti vangadiro vachinyepa ina handina atiri vari kunyepa vasungirwa mari avasunyepa kwete kuti asi kuti vakaiswa munyika aya murudziro mari haana kutombouya akangozotora mari yavo yapiwa $6 yakashuka 1,025 vakatorwa $6 neshamwari yavo saka pakuita hendover semazivese taita hendover chingoita chingodaro ina handina kuziva kuti guru vangu vatora $6 saka pakazouya kuzokorekta munhu mari yacho mangwana after 3 days ndopatakaoneka kuti pane $6 isii iyi ndakasaina uku kuti mari yakakwana samazuva chete chiguru nyaya leiko iyo vanenge vakutaura zvavo zvisiri zvangosiyana chero kuti munozo zvikwemeni zvakasekudzora vati mara vari munhu anga achingaisa vapolisi kusungira havana kutaurawo zvouwana chokwadi hatiri kuti isu imudari kubatsira ipapo pamusoro munhu pakudzivirirwa musi wahwani pasina kumbira mazuvani makumbirei kumbira yekuti handazikumbirawo mazuva ari kutsvaga ndozodii avakumbira ndikapedze ndinokumbira mazuva kuti panotsvaga ndikuwozvema ndoendesiyana zvirimo zvenyu magara nami muchazvikuwa kana ndakambokupai zvandakadima musiko mukasvika mukadya inini hapana pandaizokutorera zvonani zvirimo zvenyu munouya muchikohwa asi magariro acho ndichagara sei kusvika tiri madzisaperi neunhu hwavari kuita ihwo kuti haana kuda kukumbira ruregerero katakagara semhuri ndozongoona samonera akuuya
tinenge takagara sei ndinotadza kuenda kumusha kwangu kune zvinhu zvangu zviriko kune zvipfuyo ari kushandisa mombe ari kushandisa gedhu handina basa nazvo asi pamusha ndinofanira kupota ndichisvika nesituation yako ndofanira kuramba ndichiona ndinopasvika sei neunhu hwavanoita ukasvika mwana wake uyo hataure nemi waanotaura naye kana nemwana wangu saka tinogara sei 3 months idzodzo ndinoita musungwa nenyaya yemusha wangu ende pamusoro pazvausi musha wangu musha iwe ndewe mwana wangu vana vangu nezvavakaita izvo zvavachatovani pamusha pavo ini pangu ndekuno kwandakasiyirwa nemurume wangu ipo paye zita riri pasi rangu nyoka huru haizvirumama kwakukumbira mwana wenyuka sekuru ndisekuru vake chakatadzikwa ivo baba avo kana vaona kuti zvechokwadi kuuya kwaita mwana wavo ndokwakutadzisa kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka pamba penyu handiti vanofanira kutsiurana vari vaviri apa panhu hapana kumira zvakanaka nyaya iripo ndeyekuti kwakunaya chikumbiro ndechekuvakumbirirawo tichivabatsirawo ipapo saka makanzwa takati nyaya iyi yakadai kai kana muchiti manzi mubve musi wa1 zvakakosha kuti muve kudaro natete tikurukure navo hantimatiyanzwa dzenyu tikataurawo navo tichinzwa kuti mhosva dzachona dzakamira sei matsanangurira muri kutoita anototiratidza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvachose but iyazva dzenyu vakandirakidza ipapa ndipagoni pamwe kundikumbira ipapo ndipagoni nezvavari kutorakidza futi muno mwana wake ende hamutsiure anomurega akadaro dai aida kuti tigadzirise ainge akadzokera kuna sisi kana kuenda kuna mukoma vari kumusha anganga vanga pamusha kumusha wevabereki kwazvino asi munhu angandite bedhen kwandiri ndiri mwana mudiki kana asina mhosva dzake dzaanoramba idzodzi ngaadzokere musha kwamai vake Mbambe ndiona kumana ane point yaari kutaura unenge wataura kuti correct me please ndivere pamene muchiga zvino kuti vatiti vane zvavakaita mumwe kusanganisa pana baba wavo zvamakawana kuna Tasu ndo zvaita kuti mivadhonzi nechitsotsi zvaita kuti mivadhonzi nechitsotsi here kuti vasvike vabuya pena Tasu muripo hazvisi izvo zvikunanga munhu uroveka zvoda vachitaura nefume vavo zoenda kunanga kwacho behavia makaita ukasvikapo angaita taura nebasi vanhu vanoti vanange mozvo saka inanga kuti muende makangoa unoda kuenda bcause nanga dzinoita dzinokwarisa avari kuti mugare pamba pangu nebanduka kwamaita havachafari mazvingareba asi mune chipaki chenyu vakambobairani mumba zvinzwa here mai taura namama kanguva ndiri kukanza kanguva ndiri kukanza ngatichiti tinogara zvedu tichienda kukoti topedza nyaya dzenyu ndakaita eviction order kucivil court ndakavaudza kuti ndichaenda kwachief ndinoziva kuti vanofanirwa kuti vatiyananisa ndakatomudza pandakauya nasisi iye handizivi anoda zvekupamba ndichaenda kwachief
ndapedza zvandiri kuita izvi tinoenda pachifi because pakaita assault nekidnapping nehostage idzodzo dziripo tinoenda musi wa9 kukoti vakatombopinda vari on bail. Saka tikapedza izvozvo tichauya tocheneswa sevanhu pachivanhu. Handirambe tiri ikoko kwatasvo ndakavaudza kuti ngatibvei pano tiende ndisina kudzokera kumba kwangu tiende kune imwe kumwe kana kumaprofita chero kumwe vakaramba vachikufosa kundimunyikidza kuti pindai chete umwe manga makambokuuya koma handimanzirei nekugara kwese kwatakaita ndichivabatsira paakarwara ipapo ndakamubvisa kuchinhoi nemari yangu uya kuno ndakanzwa kuti epsinorapwa nechivanhu akauya akagara akarapwa vakatiza nemukadzi wake vasati vapedza kurapwa mheno hanzi mukadzi wangu arwara izvo zviri kwavari handingavamanikidzi. Saka zvese izvi zvindaizviita nekuti ndee ndichida kuvhara zvikwambo zvangu. Ngavaende vanotsvaga kumwe tichigadzirisa nyaya dzedu tiri kumwe ini ndiri safe. Izvozvi zvavatondiita izvozvi zvokutondimhanganira kuya kuno futi usiku hwanhasi kutadza kurara madhameji handiri kuwanewai muchifunga kuti ndakuenda futi kudare kwamambo. Ini ndakavaudza kuti tichaenda tonogadziriswa pachivanhu. Tatikokumbirawo zvedu kuti hakuna chisingagadzirisike chichipera. Ndiri kugadzirisawo. Handitika makotsi mutemo unenge uchishanda munhu ane mhosva yakabatwa nemhosva dzake kuno isusu hatina kuya kuzotongai kuzopomerai mhosva yekuti makapara mhosva yakati takangoti chiregei titaurewo navo tikukumbirirei imi muchikumbirawo kuti tachikumbirawo kuti madai mambotiregawo mvura ichidii yamboperawo kunaya tichikohwawo zvimbeu zvedu patinokohwa tobva tadii tainda. Handiti mapawa ndo nyaya hombe yatakanga takudedzerai kuno nhasi. None zvavari kuita izvo yachona iyi vakaenda vakanoenda ini handione kuti 3 months idzodzo ndinosvika zvichiri zvakandinakira. Ndopataifunga kuti ivo vanhu vauya kwamambo vagarwa navo pasi mataura nhunha dzenyu pameso pamambo kuti aiwa zvimwe zvese zvingataurwe panapa izvi hazvisiri izvo mukati menyaya dzedu. Handiti mapawa nyaya yedu yakamira yakati tiri kunotarisa panhau yebirth certificate. Handiti imo muno chaimo auya ega uyo pasina bese. Handiti anoenda kunotora birth certificate. Handiti kusocial welfare tamunyorera tsamba pano toponera registrar kuti batsirai mwana mumupe birth certificate nezvikonzero zvinoti. Handiti mapawa vanhu vanenge vauya vachida kubatsira sekuuya kwavakanoita vachinogara pamusha penyu makaona kuti hanzvadzi yangu noda kudii kubatsirwa. Hakuna munhu anorapa hama yake kuti kwanzi hama yangu yazoita zvakashata kana kuti zvakazodii but kana zvazoshata manje wakuda kuitira neni manje ipapo vakutoda kumuuraya akanditi ndiri kubva ndiri chitunawo patasvika kumwe kumbotaura but tetisingade kutaura kwakadaro. Handiti mapawa tetisingade kutaurana kwakadaro because tikati munhu pamba pake takuita kunge iforce kuti tigare pamba pemunhu inenge yaaforce. Isusu hatisati taita force tiri kutokumbira zviri kwamuri hama ndenyu zvamuri kuda kwahama yenyu ndo zvatinotaura nehama yenyu but mutemo manje. Handiti zvamama tinokushandisa maeviction orders nechichi maybe eviction order iyoyo ndo inobvumirana nezvamuri kudii nezvamuri kutaura pamutemo chaiwo chaiwo munhu haangonzi bva panapa. Handiti mapawa zvisina kuti chii chakonzera kudaro but zvamuri kutsanangura manje zvinobatika kuti zvinhu izvozvo kana vari kuzviita kana kuti mukomana uyo muchimutya kusvika paextent yekudaroka isusu patinomwa doro matinenge tiri mukati hatirase doro nokuti rawira nhunzi tinobvisa nhunzi tosara tichimwa doro. Imi zvamakanga makagara zvakanaka nehanzvadzi yenyu chamungadai muri kutaura pano ndechekuti hanzvadzi
mukomana wako handimude pamba pangu, handiti mapona, mukomana wako handimude pamba pangu nokuda kwokuti pandiri kufunga ini kuti kutadzirana kwako zvauya pamusaka pemukomana wako, handiti iyoyo nyaya iyoyo ndiyo nyaya tainge takutaura tichionesana pano kuti naiwe shamwari unozogona here kugara navatete pamba pavo ukunzwa zvavari kutaura, handiti makwa hakuna munhu anonohupukudza doroko kuti kwanzira wira nonzi, hakuna zvinhu zvakadaro. Saka chivanhu ndo zvatinenge chiri kutaura tichikumbirira veukama, nokuti panodai mimi mbanzva dzenyu paripo, panodai iye zvekare pamuri paripo, handiti mapwa. Ukama chinhu chakakosha zvisingatomboiti, handiti mapwa. Saka taimukumbirira kuti imi mukaona zvaipa pano padhuze pandakanzwa munogara padhuze tutamiropape pasera munongouya panapa kuti mambo maona nyaya iyi yataitaura paya zvinhu zvezvi zvakumira zvakadai, handiti mapwa. Isusu tinawo mameseji okoti zvikonzi zvedu isusu zvisiri zviye zvekuti tinenge tichaita zvekuti kwanzi huyai makazodai makazodini, handiti makauya kudaro, handiti mukatadza kukumbira kuti munhu akuregererei dare rikapindira rikakubatsirai, nhasi maakudzokorora kuita zvinhu zvakadai, ibvai pamba pemunhu, handiti makwana. Mutombo ukabuda mukoti izvozvi tingatava kutovapa notisi yekuti within 7 days munofanirwa kunge madii mabva pamba ipapo, nokuda kwokuti hamungati takukumbirirai ruregerero kuna vatete, imi maakudzokorora kuti kuramba muchiita zvinhu zvamakatadzirana navo. Ivo zvavanga vachiziva kuti vane nyaya dziri kumakodzika, vangadai vakaudza dare kunoku kuti tine nyaya dzinotori mberi uko, handiti. Saka manzotati aiwa isusu nyaya yedu yatinoda kutaura ainei nechekukanganisa matarani ari mberi, handiti eviction haikanganiswe nesu, kidnapping chichi zvese zvavakakuitai hazvikanganiswe nesu, handiti zviri kunzvimbo yazvona. But nyaya tiinayo ndeyekuti zvino zvakuru kunaya, handiti mapwa. Madii kuvanzwira tsitsi, ipapo ndo zvatakakudetserai kuti kuramba takamaintaina ukama hwanhu hwenyu, nokuti nyange mukatadzirana zvinengei kutsamwa kunovepo, but hama panoda hama pasiyei pakadaro kuti kana tichizoda hama ndasiya apa munozouya, but pari zvino nekuda kwechikodzero ichi nechichi handisi kufara, handiti mapwa. Sekutsanangura kwamaita kuti ndakagara zvakanaka nehando dzangu 5 years tinoti jokuka upenyu, handiti vakaita zvingani zviripo zvinotadzwa nemunhu hazvishayikwe pa5 years, handiti. But zvimwe mune muchingosefa kuti mazoona kudzika kwazvo kuti paita umwe munhu, handiti maona manje aripo kudai mwana wake haamutsiure achitotaura izvozvi zvaakutaura achiita hasha izvozvi haagone kumutsiura. Ini handisi kuramba kuti ndichenesane nehando dzangu, namangwana ndichauya ndakanga ndagara ndamuudza, but ndiri kufambisa nyaya semametikiro ayakaita yekidnapping yakaitwa kumaubhu, tofanirwa kunoishandira ikoko kunoku kwandiri kwava evictor ndakauya kunokutotire kunoku musi wapedwa ndanga tiri kokukoto. Saka zvavo zvavakuita zvokuti uko kucriminal vakaudzwa kunzi musawane don't associate nemuparirwi nemi, asi vapamha futi. Chasara kuya kungonditi kunoku inzwai mama, ukoko kwapakaisa maripotsi enyu tiri kuwirirana kuti maifanirwa kudaro, handiti kuno chatakudedzerai idzo nyaya dzamuri kutotaura dzotiri kudzinzwira muno mudaro, handiti hatiri kutodzinzwira payo muno mudaro. Saka isusu chatati tichikumbira ndechekuti imimi iye zvino ndimi muridzi wenjira, kurifuga kana kuriwarira, hanzvadzi iyo nemwanawo ihama dzenyu, ndimi maakutitaurira kana kuti muchambonofunga nenhau yehanzvadzi yenyu mozopindura daro kuti zvandakataura zvezvechokwadi handisi kuchanda
kuti vanhu vagare pai paploti pano. Mazvinzwa murangano takuvapa nguva, hatiti vachiriko zvavo kumba, imi muri kokumba mouya mozopindura dare muchiti ndafunga zvakanaka hanzvadzi ngatiti tichienda kumatare kwatiri kuenda takamirira eviction kana kuzono withdraw zvese zvemaeviction zvinenge zvakunani kwamuri, but isusu hatitongeri izvozvo. Chedu kukumbirira varume ava kuti zvakuru kunaya vatete, imi muri mumba, hanzvadzi ichiniwa iri painenge iri munonzwa sei? Handiti mapora, hatidi kumutsa mhepo dzemumusha, nekuti munhu nyangwe akave muipi hama yako ukazoitadzira iwe adhava zvinhu zvingatoonekwa nenyika kunzi mavaona. Ndozvinoita upenyu penyu pamunenge maita imi muchiti vanditsamwisa vanhu, ndo panobatirira vanhu votarisa ipapo kuti mavaona, asi imi muchitadzirwa. Saka ava nhinge vatendaya ngavarege kubatana vachiita zvinhu zvakashata mumusha kana kuti munzvimbo. Handiti mapawana, munhu ndiwo unofana kuziva kwawakabva. Yes. Inini ndikukumbira kuti ngati chibage chake chikunda hakuna pandani chazombochitora kana muguri wekugocha chaiwo kana inini ngavandisunungurewo nezvavakandiita, adzokere kumusha kune mukoma mukuru kana kuenda kuna hanzvadzi hombe ini pandakaitawo 5 years dzakakwana. Muri kuzvinzwa here baba? Kutaura nehanzvadzi yenyu tambotiraya kutsvagirai kuti mungadi vari kuratidza kuti ipapo kwete havachada nezvenyu pamusha pavo. Saka isusu sevanhu vari kutaurirana zvemaevhikisheni nekudinidini tinokudzorerai kumaevhikisheni yenyu iwayo. Kwedu kuti vanhu kuno mutemo iwoyo hakudi zvawo, hatina wekuti tinodzinga munhu pamusha tiri mukati memvura ichinaya makuna kuti vanhu, but hakusi kureva tichireverera munhu kuti ngaaite chinhu chakaipa nekuda kwokuti hadzingwe pamusha. Handiti mapawana, isu tatora nyaya yenyu tikatarisa kuti senyaya yatanga kuuya kuno nhasi, saka tataura nezvayo. Dai kwanga kuri kwokuti ndiyo kudzokorora kwokuti vanhu ava vakambouya mudare redu tikavatsura vakabuda muno vatsurwa, vakudzokorora kuti ndo panoshanda dare rechivanhu kuti ibhai pamusha pemunhu. Handiti mapanzwa amai ihanzvadzi yenyu ndikuramba ndichidzokorora. Ihanzvadzi yenyu iyo kurasa hunhu kunowanikwa, endi chatafarira ndechekuti hakusi kurasa hunhu kwokuti kwatangira apa nhasi kwamuri makatombokuona kwazvakaitika mukatotaura kuti ndakati handingarasi hama yangu. Saka nhasi atadzira imimi sekutadzira kwaakamboita vaya toona kuti imimi manje moti imi ndimusingade kutadzirwa. Handiti mapawana, ndozvazvine zvakutaura. Chengetedza upenyu hwangu ipapo hapo ka but dai mamuri kutitaurira kuti hanzvadzi yenyu ndo yakandipa ningi. Munomboziva here tete kuti munhu ukafunga kuti munhu uyu ndiye ari kundi babanga baba vari kuchengetwa nemwana, toda kuvaonesa chete kuti vazive kuti chinotarisa munhu ugaro chii. Chinotarisa vanhu kugarisana chii, vari kutozviziva ipapo. Kawangomira mbichana maizvo awa chisimukira
maminitsi edu sekitari anenge achingonyora zvate tichingotaura general Toona kuti apa first last paragraph handisi kuwirirana nayo. musina kuiverenga mama kuverenga mukadzika pasi rudzokera pamama muchida imini tachinyora zvataurwa nokuti imi mukataura zvataura isu tikataura tofanira kuti zvatataura but pakupedzesera panonobuda zvataurirana vanhu ngarisa pekupedzera pari kupaigi mukana wenyu wese mazviona zvakanaka moya nemareri ari mainhingirimi ayatete